mudzimbu unoyera unotitungamira uri pedyo naKristu wateweriwa Jesu vaneti vanovhara watiwa fambiruya nditewere kumusha unyesu vesenguwa unona kubatsira musati siyeteka dambudzo rinouya moyo inozoneta watiwa fambiruya nditewere kumusha apo edu mazuwa siku nozosara kuyenda kokudenga kokufunga emazita kuti isutanyorwa watiwa fambiruya kumusha apo edu mazuwa emabasa opera basiku nozosara kuyenda kokudenga kokufunga emazita kuti isutanyorwa watiwa fambiruya nditewere kumusha. Murapi mkuru uripo wemutsandie Jesu anofarisa varombo inzwa izwi ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu kuna Mwari Baba vari kumusoro kudenga toda kutenda itenzi nemukana wamatipa Baba samasimba panguva dzino tinonamatira Ishe tenzi ava vari kudzimbikana nemiri tonamatira simba renyu Baba samasimba imi muri murapi mukuru Baba hakuna mumwe murapi anopfuura imi samasimba kune vakanditarisa Baba samasimba panguva dzino mavapa mukana Ishe tenzi wokuti vanzwe imi muchitaura navo Baba samasimba vanzwe imi muchivarapa Ishe tenzi panguva dzino kune vari mhiri vamwe vari muzvipatara Baba vari kunetsekana Ishe tenzi kuti vodii Ishe tenzi neutano hwavo Baba samasimba vamwe vatraya zvakasiyana siyana vamwe vaenda kwakasiyana siyana asi panguva dzino Baba samasimba takuvaisa mukati memaoko enyu Baba samasimba imi murapi mukuru Baba samasimba munoshanda navana chiremba Baba samasimba
madhokotera, manesi shetenzi munoshanda nawo, asi panguva dzino tenzi Samasimba takukumbira simba renyu, simba rinopfuura zvimwe zvese Baba Samasimba, kuti murape hanzvadzi yangu, murape amai vangu, murape baba vangu vakanditarisa, munin'ina wangu, mwana wangu akanditarisa. Baba Samasimba, chatokumbira Baba ndechekuti imi kana maita zvose Baba, tipe mbiri kwamuri Baba Samasimba. Panguva dzino Baba, vafukidzirei vana venyu, vatungamirire Baba, angave mapiritsi avari kumwa, angave majekiseni avari kubayiwa Baba Samasimba. Tokumbirawo shetenzi mwe munopindira, tine kutenda shetenzi kwekuti munopindura. Nezita raJesu tinonamata, amen. Zita rake rikudzwe, iro zita rake riimbwe, iro Jesu ndeJesu, apo iye achauya nembiri neupenyu, tichafara kutaura ruponeso rwaJesu, iro zita rake ritendwe, iro zita rake rikudzwe, iro zita rake riimbwe, Jesu ndeJesu. Ndoda kukwazisai mose vana vaMwari muzita raKristu Jesu. Mukati menguva dzino toda kucherechedza pfungwa inobva muna zvakazarurwa chapter 22 pavhesi ya12. Musoro wenyaya uchiti, tarira ndinokurumidza kuuya. Behold, I come quickly. Ndichaverenga. Tarirai ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe mumwe nomumwe sezvaakabata. Behold, I come quickly, and my reward is with me, to give each one according to his works. Jesu unotaura mashoko akatarisirwa, inove tariro yamazera namazera, kubvira kuna Adamu kusvikira kumunhu wekupedzisira achazvarwa agowanikwa ari mupenyu kana akafa naJesu. Mashoko aya ndekuti Jesu unouya. Kuna Adamu yakava vimbiso yokuuya kwake, asi haana kumuona achiuya. Kuna na Enoki, ukaverenga Bhaibheri rinoti Enoki wechinomwe wakaprofita kuuya kwaJesu, asi iye amene kunyange akazoshandurwa akaenda kudenga haana kuona kuuya kwaJesu. Vana Pauro vanonyorawo, Ishe amene achaburuka nehwamanda, zvino isu vapenyu vakasara tichashandurwa, kureva kuti nemumazuva aPauro waitarisirawo kuuya kwaJesu, asi haana kumuona achiuya. Jesu osiya ataura kuvadzidzi, rindirai paJerusarema kusvikira mapiwa chipiwa chaMweya Mutsvene. Kubva vadzidzi vaparidza kuuya kwaJesu, asi vose vakapera vasina kumuona achiuya. Ichi chitarisiro chamazera, itariro yamazera. Johani unonyora, tarira ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, asi iye wakasvikopa kufa asina kuona Jesu achiuya. Saka kukurumidza kwaJesu kuuya kuri papi? Mazera namazera akatarisira, asi Jesu haasati auya. Kusvikira vaimbi vekare vaimbawo rwiyo,
tenzi kozowarini mosa tema shika moyo yedu yaneta nekukumirira yova rini yongu uva ino penya kwazvo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu. Kunyangwa vaimbi vakare vakatitangira vakaimba mubvunzo wamazera namazera, kozova rini tenzi musati mabuda kumusha. Vatendi venyu vatozara nezvivi, vashoma ndo vachakamira murufaro rwenyu. Saka Jesu unouya rini? Unouya rini? Iye akati, tarira ndinokurumidza kuuya. Kana vadzidzi vakazobvunza pana Mateo chapter 24 pavhesi ya 3, wakati agara pagomo remuorivhi, vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga vakati, tiudzei kuti izvozvo zvichagova riniko, nechiratidzo chokuuya kwenyu nechokuguma kwenyika chichava chipiko? Jesu kubva apindura akati kwavari, chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu. Teerera vana vaMwari, nyaya yokuuya kwaJesu yakatarisirwa. Ini ndakaitarisira. Kuna vamwe vandotoziva vakaitarisira. Kuna vamwe vakuhunika nezvinoitika muupenyu, asina Jesu asina kuuya. Saka Jesu aiti ndinokurumidza kuuya, wairevei? Uchauya rini? Ndirini? Kozova rini tenzi? Ndakambosangana neumwe mukomana wandakamboshandawo naye ndiri mufudzi wake. Ndikamufonera, taifanira kusangana pataifanira kusangana. Ndokubva ndati ndimirire ndiri kusvika manje manje. Ndokwiklikai nekukasika. Zvikanzi nemukomana uya, munhu waMwari, manje manje yenyu imanje manje rechaiyo kana kuti yaJesu? Nokuti Jesu akasiya ataura kuti manje manje kare, asina nhasi asati auya. Teerera vana vaMwari, kukasika kuuya kwaJesu wairevei? Uchauya rini? Chiratidzo chokuuya kwake nechokuguma kwenyika zvimwe takatozviona zvakaitika mumazuva akare, asi asati auya. Saka airevei? Takangokurawo tichizvinzwa kuchiparidzwa kuuya kwaJesu, tikatarisira kubva tiri vadiki, tikatombofunga kuti primary level hatipedzi, tikaipedza. Tikafunga kuti secondary haisviki, tikasvika form 4 tikapedza. Tikati zvimwe hatizorori, takatoroora tikaita vana, vana vakatoita vana vavo, vamwe tava nasekuru, asi Jesu haana kuuya. Saka kukasika kwake kuri papi? Ndakambotarisa zvishoma tione kuti Jesu wairevei. Vara rekuti quickly rakashandurwa quickly, pane mavara mazhinji anogona kureva quickly kana kuti kukasika mukati meBhaibheri. Rimwe racho vanyori mururimi rwechiGreek vanoriti suntoma. Iri rinoreva kuti soon, shortly kana kuti presently, zvazvino ndo zvarinoreva iro. Rimwe racho rinoreva kuti fast or quick. Iri nderekuti Grigora, rinoreva quick or fast. Kozoita rimwe ravanoti Norris, rinoreva early or soon. Pane rimwe raiwanzo nyorwa nana Marko kuti Jesu akati ati nditevere, ipapo vakamutevera immediately. Vara iri rinoreva early or soon, as soon as. Ivara rinoti euthus. Bandiri kuda vara rakashanda pana 22 pavhesi ya 12. Ivara rakanzi quickly pachirungu kana kuti patranslation vanoriti touchy or tacky.
whatever pronunciation yaunenge wafunga kuita. Iri vare iri Jesu akamborishandisa muna Mateo 5:25 anotiye, agree with your enemy quickly lest any time anokukwirira kumutemo. Kurumidza kutenderana nomudzivisi wako uchiri munzira naye nyaya isati yaenda kure. In other words, ukasakurumidza kushangazhika, ukasamusapuraiza nekukumbira ruregerero kana kuti nekugadzirisa nyaya akazenga akuendesa uko kurunetsa kudzoka. Saka do it quickly. Rimwe vara aripo pana Mateo 28:7-8 rinotiro, go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead. Kurumidza muende. Kuna na Peter uko vakatokuhunika, kuna na Thomas uko wana doubting Thomas. Saka kurumidza, kasika kuvasvikira, uvavimbise, uvataurire kuti wamuka kuvakafa. Of course taona rimwe pana 22:12, but riripo futi pana 22:7. Behold, I come quickly. Blessed is he that keeps the saying of the prophecy of this book. 22:20, surely I come quickly. Amen. Even so, come Lord Jesus. Varare kuti quickly kana kuti tachi rikurerei. Tachi rinoshandiswawo in the medical field. Vanorevei vanogona kureva zvinhu zvirwere zviri ma-emergencies, zvirwere zvakafane abnormality of the heart rate, typically faster than the normal. Vara iri rinoreva fast and accelerated. Rinoreva medical emergencies which are a bit abnormal and need urgent attention, which is to be done to quickly mitigate and save a life before death strikes. Saka ndo ma-emergency aya ekuti ukasvika unokunonza aiwa chiremba vane emergency, chiremba vari pakamanikana, vari kuda kukasika kuita zvinhu kuseva upenyu. Ndo vara rinoti tachi. Saka Jesu paaiti ndinokurumidza kuuya, anga asiri kureva kuti swera mangwana, anga asiri kureva kuti next week, anga asiri kuti gore rinouya, anga ndosaka akati kana iri nguva kana nhambo kana musi mwanakomana chaiye hatozivi kana vatumwa havangazivi asi baba voga. Jesu anga asiri kureva kuti ndiri kuuya next month. Jesu anga asiri kureva kuti ndiri kuuya after 2 years. Anga asikarevi kuti mukupera kwechando kana kuti musure mekunaya kwemvura. But wairevei, the word translated quickly has to do more with the nature of his coming rather than the time of his coming. It is the nature, kawiro kaachaita, kasvikiro kaachaita, kasurprisiro kaachaita vanhu pakusvika kwake, kashamisiro kazvichaita vanhu vasina kugadzirira, vanhu vasingafungiri, vanhu vasina kutarisira, vanhu vakarivara. Ipapo nekukasika quickly anosvika nekukasika Jesu unouya. Saka vanhu vakuunika nengari yekuti chipikirwa chake vamwe vanoti hunonoka. Ndokutaura kwaPita anoti chipikirwa ichi kubvira panguva yamadzibaba edu zvinhu zvazvakangodaro kubva zvanga zvakaita, asi Jesu haana kuuya. Nyaya haisi pakuti ari kuuya next month, neither haana kuvimbisa kuti achauya in our generation, haana kuvimbisa kuti achauya in our life, but akavimbisa kuti achasvika vanhu vasina kutarisira.
tiri vana vaMwari. Ukaverenga 1 Thessalonians chapter 5 verse 12, Paulo anoshandisa vara iroro achida kutaura kawiro kaJesu, achitsanangura kawiro kaJesu. Anoti he comes as a thief in the night. Vanhu vakatozorora vasina kugadzirira, vachiti takiya madhoo, vachiti alamu tabatidza, vachiti mikova yose yakavharika, vachiti security iripo, but like a thief in the night. Musi wavachangokangamwa kuisa chihuri, musi wavachangokangamwa kutsigira dhoo, musi wavachangokangamwa kucherechedza kuti mawindows akavhagwa, musi iwoyo wavachangokangamwa kusiya vavharira TV yavo zvakanaka, musi wavasina kuchengeta chikwama zvakanaka. Iwoyo ndosaka vanhu vachiti kwanzi mbavha inoita kunge yanga ine mushonga, inoita kunge yafembera kuti ndandatora mari mubhengi. Tatisina kutarisira, tatisina kugadzirira kutorerwa, ndobva tatorerwa. Terere vana vaMwari, Mateo 24 verse 27 inoti sokupenya kwemheni kubva kumabvazuva kusvika kumadokero. Unoona mheni ka haipenyi wakatarisira kuti ipenye. Takarivara kuchinaya zvakanaka-naka, mvura isingamboratidzi kuti kungangopenya, ndonguva yakarwa vamwe nemheni. Vachiti haiwa pedo ndongokurosa, regani ngoti mire apo. Iyoyo chiripo ipapo mheni ndopa inostrika. Terere vana vaMwari, many people who be caught unawares Jesu achiuya. Rega tarise, what is our duty pertaining to the second coming of Christ? Kuhwerengedza here mavhesi tichikalkuleta kuona kuti nderipi gore chairo. There is a temptation ka yokuti even vana Mila kare yakavabatawo vakahwerengedza unto 2300 days, vakapedzisira vadoma nezuva rokuuya kwake. Kusvikira nhasi raakunzi the great disappointment, because vanga vaseta nguva. Havasivo voga vakazviita, vamwe vakazviita vakasetawo yavo. Mazuva ataikurawo tikamboudzwa kuti gore ra 2000 unosvika. Vamwe vakamboti 1992, vamwe vakati muCovid imomumu, but haana kuuya. Tiri vana vaMwari, chii chatofanira kuita? Kuseta here madheti, kuvata here tichiweka zviprofita. Hazvina kuipa kuweka zviprofita, zvakanaka kuti tifambirane nenguva. Asi kana pari pakuuya kwemwanakomana, be careful, chenjera, ngwarira, nokuti anoti I come quickly. You'll be surprised. Ponga wakatarisira asina kuuya, ukafa wakakuunika. Saka chii chatofanira kuita? Number 1, make sure you have a personal relationship with Christ. Iva neukama na Jesu pese pauri. Be ready. Kana rufu rukakuwana, ngarukuwane uri ready. Ndavaseri kweguva hakuna mtauro, hakuna munamato. Wakafa hatendeuki, wakafa haadzoki kuna Mwari. Terere vana vaMwari, iva noukama na Jesu uchiri kurarama. Rangarira musiki pamazuva okurarama. Utano uchipo, upenyu uchipo, kurarama kuchipo, sadza richadlika, kubasa kuchaindika, zvose zvichagoneka. Gadzirira kuuya kwaJesu nekuti unouya sembavha. Number 2, be ready to meet him whether in season or out of season. Nguva yawakatarisira kana yausina kutarisira, be ye ready. Iwa wakagadzirira. Number 3, go on God's errands as part of your preparatory work. Mukugadzirira kwako, batikana mune zvaJesu. Kubasa kwako uchinda, but ikoko
zivisa vamwe kuti unouya asinganonoki. Prepare the world for the soon coming of Jesus. Prepare yourself for the soon coming Jesus Christ. Prepare your family for the coming of Jesus. Prepare your church for the coming of Jesus. Prepare yourself for the coming of Jesus. Chimwe chatingaita chi. Number 4. Philippians 2 verse 12. Work out your own salvation with fear and trembling. Manya gadzirira pedzisa kuponeswa kwako nokutya nokudedera nokuti hatizivi nguvapo Jesu achauya pasi pano, zvimwe pamaneru usiku kana mangwanani kwazvo, atitaurira tirinde nemwenje yagadzirira kuti Jesu anozouya, tiri kumurindira iso, tikumirira nekurindira, tikumirira tichiri kukurindira. Waiting and watching. Waiting and watching is our duty. Zvekuti dheti ndirini ndezvake nababa kudenga navatumwa havazvizivi, but chandoziva one day unouya asinganonoki. Tere vana vaMwari, chimwe chatingaiti chii chatingaita takamirira, not to spend time entangled in civilian issues whilst time is flying past. 2 Timothy chapter 2 verse 4. Hakuno munhu unorwa papfumo unozvipinganidza namabasa upenyu huno kuti agone kufadza uyo wakakokera kuhondo. Don't entangle yourself in worldly issues. Time is flying past. Randorava mnikani kuna Job chapter 14 pa verse 1 rinoti munhu wakazvarwa nomukadzi una mazuva mashoma panyika panapa. Mazuva acho azere nekutambudzika. Unobuda seruva mai, unobuda seruva munhu, but kasike gare hachipo, gare Jesu achiri munzvimbo tsvene, munhu hapachina. Saka chakakosha hakusi kuwanda kwamazuva, chakakosha hakusi kuverenga kubva pawakatangira kugamuchira Jesu, chakakosha hakusi kuverenga zvawakaitira Jesu, chakakosha hakusi kukalkuleta mari yawakaisa kutsigira basa raMwari, chakakosha hakusi kuverenga makore awasevha somutungamiri muchechi kana mudepartment, chakakosha hakusi kuverenga makore awagara muchechi wakarindira kuuya kwake, chakakosha hakusi kuverenga kuwanda kwamacamp meeting namaeffort aitwa namacongress namabible study akaitwa asi Jesu asati auya. Chakakosha kuverenga mazuva nokurindira, nokuti gare nokukasika unouya asinganonoki. Tenzi kozova reni mubude kumusha mato nono kate enzi vamwe vadzokera, tenzi vate ndive henyu vazarane zvivi, vashoma vakamera morufaro rwenyu.
mutsanyi vakarara chema nyeva muke vano yeranga vati tenzi aswedera moyo yenyo epfute zviunu zvisongwe vese vagadzerere komuona tenze. Are you ready, my brother? Wagadzirire mdikani nekukasika sembavha achisvika tizoti ndiye Ishe wananga ndakamirira tichamuchingamidza mumakore. Ngatinyengetere pamwe chete. Baba vari kudenga tokutendai muzita raKristu Jesu nokuti chipikirwa ichi ndechekare ichi ende unouya hamungarevi nhema imwe Mwari. Far be it from you that you cannot lie. Thank you for the promise that you are coming again. Tinokumbira Mwari wedu pamunouya ipapo pacho pamuchasvikira ipapo ini nehama dzangu idzi tinge takagadzirira kuuya kwenyu, whether in this life or we will be dead, but we want to prepare. Help us to stand even the wiles of the devil, so that kana Ishe wedu muchisvika muwane tiri varanda vakagadzirira, muzotiwo well done good and faithful servant. Ndo munamato wedu muzita raJesu nokusingaperi, amen. Mwari vakukomborerei, vakuropafadzei nokusingaperi, amen. Ndamirira Jesu kunechingamidza kumusha wake wekudenga, nguo chena nemaremba nezviremba wakaenda kugadzirira. Ndinoda kufamba munyika yeza nevana vaMwari wedu, nekoyemba yapote chafamba werupone nezolo ra Jesu. Yesu wakadzidza kunyika yakanaka tichazorora kumusha waJesu kudenga. Ndadzidza kumusimbira, ndotondera kundifira pamuchinjiko weKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi
ndinotondera Kalvari, ndofarira mtemo wake, ndoda anditungamire, rudo rwake rwakanaka rwaereswa pa Kalvari. Jesu wanditungamira, murendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari. Ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepa Kalvari. Ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepa Kalvari. Jesu wanditungamira, murendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari. Jesu wanditungamira, murendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi, ndinotondera